Hello guys, welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice, Saint TV. Ango Saint is my name. So today I just want to show you around our structure anditi imba iri kuvakwa kuno KuUswaushava. Ndoda ndingokuradzai payasvika nhasi. So imba iyi yatanga kuvakwa nhasi anditi from kubva pasi kusvika paYave. So ndoda ndingokuradzai the structure yedu yapapi. But listen, if you are new to this YouTube channel, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, you'd be notified. Also, don't forget to follow us on our Facebook page, Rakanzi Saint TV. And chitoti zvirikudi muri yeZimbabwe kwese kwamuri. Nchida kutendai kuna vese vari kucontributa kuti basa ripanapa ringe riri rinoenda mberi. So chimboyai kunoku ndimbokuratidzai mbichana kuti chii chiri kuitika. Come close, fambisa uye padhuze, so iri veranda manje, zvane structure yakuoneka, ndi plan yakuoneka, iri veranda. Right, veranda, so veranda redu ndepapa, you can come, anditi. Ino ndo sitting room, iyi ndo inenge iri sitting room or living room, anditi. This is our living room. I think you can see even space iripo and also ma window. Paiswa 3 ma window panes. Anditi. So at least structure yedu yakuoneka apa at least yasvika pa window level. Ndizo builder yapa window level hana ndo inonzi window level pasika imba. Kuroti yavakwa kubva pasi kusvika pa window level zviri zvanhasi. And panapa if you come and check, you can come and check this bedroom number 1. Anditi. Bedroom number 1, I think you can see kuti in a space, and also it's having 2 ma window. Anditi, 2 ma window. Kuno triangle kuno pisa, so kunotoda kuti mhepo ipinde yakawanda. And this bedroom number 2, pane 2 zvakare machi ma window. So structure yedu ndo mamiriro yakaita. This is a 3-roomed cottage. Pano PaUswaushava, sekuziva kwenyu, panapa imba yanga iripo nde iyo. Anditi, iyo ndo imba yanga iripo. So replacewa imba iyo ne imba ino yamuri kuona. So guys, what do you think about this structure yatiri kuvaka? This is kulaya ma bricks and bricklaying. This is our first day bricklaying. So mangwana tinoita kuitora kubva pairi tichienda kuroof. Iri kutanga pairi papo ichitoenda kuroof. Hoping kuti very soon imba inoi by the end of the weekend inenge yakugarwa, inenge yaitwa ma floors, inenge yaitwa ma tiles, inenge yaitwa zvese zvingada kuitwa plastering. Tichitenda Mwari kuti zvese zvinoita. Ameno kuti munofungeiwo nema videos atiri kuita. What do you think about this place iri kuvakwa pana PaUswaushava, imba iri kuvakirwa vana Lolo na Rijo pamwechete nefamily yese kuno KuUswaushava triangle. From Uncle Saint, the only Zim Uncle, those ndingoenzo kupaiwo update yekuti imba yedu iri papi. Mangwana futi uyaitizoona kuti imba yedu inenge yaperere. For now ndichiti much love and God bless. Kwekwe warangarirwa neFit and Go iyo ichange chivhura apa service station yeSuperfuels iyo iri along Mbizo Road before paZimasco apo. So iwo zvaunongoita kuvabata panhamba dziri pascreen kuti uzoti vachange vachivhura rini, asi basa raakutopera rekuti vange vari vanovhura. Suspension yako yemotikari yako unenge wakuiona panzvimbo imwe chete pamwe nekugadzirwa motikari yako nemutengo wakaderera. Zvatinoita kuti tinospecialize zvakanyanya nemasuspension parts ese muchimawana under one roof. Zvakare tinoita ma-X-jump engines nema-steering racks. Watotanga kutowana suspension yemotikari yako inobva yatodzokera kuita itsva nekuda kwesuspension yaunopiwa neve Fit and Go.